coming. There is a day that is coming. Ashina Musa wakagwinya. Unoziva kune vamwe vanhu kuti akatestwa akabatwa ine cancer anofunga kuti akutofa. Mumwe akabatwa HIV anofunga kuti akutofa. Ndakaona vanhu vachifara kana atestwa akanzi una cancer anofara. Ndakubatwa cancer. Akatestwa HIV akanzi negative anofara. Inini I'm HIV negative, I will not die. You will die whether you have cancer, you have HIV, you have tuberculosis. You are going to die one day. Amamaya. Kana wanga sina cancer, kana wanga sina HIV, but she is gone. She is gone. Chino chinokura inguva. Upenyu wekufaira na vana mai ndimunonyanya kufaira. Siyana ine upenyu wekushamisira. Siyana ine upenyu wekuonererwa kudada. Kufaira kuonererwa. Mushandiwa Mwari. Zoro pana azvirambidzi kumbotendera uchiona so uchimuona makuva handiti pane akazora musi umwe chete newari mukuva akazora musi umwe chete nani kufa kwaakaita hakusi kupusa akafa nekuti nguva yanga yakwana kana munhu akazora musi umwe chete newo akafa kana munhu akazvara sewe mukadziwo akafa achizvara iwo akapona inyasha dzaMwari. Kuramba uchizvitutumadza nekuonerwa kushamisira, kuzvitutumadza kuda kushamisira, unoshamisira chiwe. Munhu yeuka uri guruva, uchauya pano uchivigwa, uchitswa nehonya. Church of Christ.